A warning has been issued to every ZANU-PF ari kusapota zvigananda, to every citizen wenyika yeZimbabwe, whether uri against maconstitutional amendments, uri against 2030 kana kuti uri kuisapota. Panguva ino toona kuti another member yatiri kuona kuti iri against the vision 2030 oya achinyatsa kuti vakomana bookmark this post muchatirangarira pamusoro pemashoko ari kutaura. Sanapera mashoko ari kuda panguva inoi achitaurwa pamusoro pekingdom iri kuda kuuya ichiplesiwa munyika yeZimbabwe. Panguva ino kunyatsoonekwa kunzi ZANU-PF, especially zvigananda, they are sacrificing as much as they can, every cent they've got, every resource they have, kuti vakwanise kuti vision 2030 aitenewe. Ma-constitutional amendments aachiviwa. Ndoti wasubscribe like on the bell icon. Chikora zvigananda anobuda chiposta mapictures at the royal family amuri kuona awo. Kubuda chiti bookmark this. Ominous seasons ahead. Bill number 3 is a royal decree in disguise. Step 1. Pass the bill. Step 2. Fire the generals. Step 3. Turn the country into ED's personal kingdom. We are watching the birth of an autocrat in real time. Anobva rachiti hashtag stop bill number 3, hashtag democracy at risk, hashtag no ED 2030. Madevelopments ari kubuda panguva inoi arutaugwa panguva inoi ne-lieutenant anosapota VP Costa Nochwenga ari against vision 2030 achiti aiwa mirai muone bill rikangopasiwa chete ZANU-PF nezvigananda vakakwanisa kuwana zvavari kuda, magenerals otofaiwa, totoona kutoti aiwa an elevation yotanga kutoitwa in the royal family. Motoona kutoti some certain individuals vamunogara muchiona vari mu the family votanga kuelevatiwa to some positions, and from that onwards kuzovabvisa muchatatarika. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chatikaona kuti it was already a warning message yakapiwa kune magenerals muchinzi aiwa kune mamwe 2017 generals akasapota the coup, navo vari kupi? Now tikuona kuti pava nemamwe 2030 generals ari kusapota ma-constitutional amendments now being warned. Pana comment section medu za fungo enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, cheta on the bell icon.